Right, zviri sei ma traders. So on today's video tichange chichidzidzisana kuti tinotrader sei ma double bottom kana tichinge taona setup redu rakanaka nditika. Right, chinhu chekutanga pama double bottom ndechekuti anoitikira pai anditika, number 1. Number 2, tichadzidza kuti tinoconfirma sei entry redu anditika. Saka kana makamboona video ratakaita re introduction to chart patterns, takataura tikati double bottom inoratidza kuti market ichaita sei, ichabaya anditika. Right, ndo zvatodaita sei kuonesana nhasi. Saka chart redu riri pascreen apa anditika. Tichatanga nekutsvaga ma double bottom anditika. Right, tine first double bottom yedu yaitika muzoni umu anditika. Right, tine leg number 1 negumbo number 2 anditi. Right, kana tichinge taona leg number 1 anditika rapinda pazoni pedu, tino expecta market kuti bounce chidzoka kuzogadzira gumbo number 2 anditi. Painogadzira gumbo rechi number 2, isusu takutanga kutsvaga entry anditi. Kune vanoda kupinda vane tight stop loss, munobva maenda ku time frame diki munotsvaga ma candlestick patterns anditika. Kuna vasataona video rema candlestick patterns, zvakakosha titese tirione, takariita futi ripo pa playlist rakanzi introduction to forex trading anditika. Right, kana ma candlesticks edu agadzira pattern yatakataura yeye kuti pattern iyi inoreva buy, iyi inoreva sell. On this case tinotsvaga pattern inoreva buy anditi. Panapa pakagadzirwa inenge morning star pattern anditika. Right, nekuti tine this candle nekadika nezihombere. Saka entry redu unopindira apa pano close candle iri raconfirma ne pattern yedu, tobva tapinda entry. Stop loss yedu toisa kuzasi kwezone anditi. Take profit yedu previous high pa level panapa anomuona. Saka apa kurunzi daita ndakatora entry zvaitoita sei, zvaifamba zvakanaka anditika. Mamwe ma entry anodya, mamwe anoita sei, anoregedza kudya, ndo forex anditi. Right, toya sepanapa anditika. Tine zone redu reda tikataura kuti kana chidrowa mazone tinotsvaga mazone kuti market icha sei rikunyanyo bounce anditika. Tinotarisa ku left uku ndo kwatenda kasirwa ma clue anditika. Right, on this case pa area panapa ndimoona pane zvaitika pa area panapa apa anditi. Tonodrowa zone redu takaenda anditi. Right, market yakano break anditi. Saka mutemo support ne resistance, market yakabreaka support resistant ishi anditi. Tafana resista panapa taka break, which means resistant yedu yakutenda kuva support. Market yakabva yagadzira one leg anditi, yabva support ndobva yaenda mudenga anditi. Yaenda mudenga bva yadzoka second leg ndobva yaita sei bva support. Saka panapa pa area panapa ndo patotsvaga entry, to navigate toenda ku smaller time frame, tonotsvaga ma candlestick patterns anditi. Take profit yedu previous high aipi ishi anditika. Market yedu yakauya vasvika ku high kwedu zvafamba zvakanaka anditi. Hande futi titsvage mumwe muenzaniso panapa pa area panapa anditika. Tine pattern yatakaita sei, yatakagadzirirwa tikadrawa zone redu iri. Right, market yakaita sei, yakauya anditi, bvaitanga ya support ndobva yabreaka, bva ya resist, bva yadzoka, yakatanga ya resist anditi, bva yabreaka ndobva yawana support, bva yaenda mudenga, bva yagadzira gumbo number 1, bva yadzoka, bva yagadzira gumbo number 2. Panapa pava nerimwe entry anditi. Candlestick richingovhara panapa, stop loss yedu kuzasi kunoko, take profit previous high anditi. Market yakadzoka futi semuzone andinoona. Sometimes panogona kungoita double bottom popezera pane ranging market, nekuti market inenge yakutoita nge iri kugadzira trend ratikati sideway anditi pa same area. Ndo concept yakaitika panapa anditi. Tobva tauya kuzasi kunoku. Kuzasi kunoku tikadrowa futi zone redu anditi. Right, panzvimbo irinyanyita sei, inyanyo bounce market anditika. Pa area panapa tadrowa zone redu anditi, tobva tari stretcher
right. Taridrowa zvakanaka nditi kuno kumaketi katanga ichiresista zone rinori ndobva tabreaka tatawana support handiti patikauya panapa apa totabuda totadzoka. Saka zvinoitika zvekuti market painodzoka mazones medu tinonotsvaga candlestick patterns handitika right. But usually nzvimbo dzatinofanira kunyatso expecta double bottom handitika areas anotanga trend. Kana chiti areas anotanga trend right, muri kuona panapa apa kuzasi kunotanga trend kwekuti downtrend rapera takuenda uptrend handi mukunzwisisa midzi dzachona kunoko anomuona double bottom ndo areas anonyanyoita sei anonyanyoitika handiti right. Aya areas aya handitika right. Saka same skill yatanishita handiti ndiri kunodai market yedu painoya ketizume tinyatsoona zvakanaka handiti market yedu painoya muzoni redu handiti inofanira kuita sei kusupporta yobuda ona yadaro manje tobva tadrowa zoni redu handiti previous low tadrowa zoni redu market painodzoka muzoni handitika isi takunotsvaga confirmation handiti confirmation yeentry. Confirmation yeentry totsvaga candlestick pattern munomu makanogadzirwa morning star pattern iri apa handitika market ndobva yaita sei ndobva yambobounce iripo ndobva yabuda. But zvine zvakuitika nezvaunoda so maona kwekutanga kwevidhio kwatanga chiexplaina kwekuti previous high handiti ayo double bottom anoitika pakati petrend ndosaka tingotageta ka previous high kanenge ari padhuze. But manje kana takutrader kunotanga trend handitika tinenge takutotaura zvokuti tiri kurida trend kusvika zvanaka. Saka reward yedu inenge yakakura nekuti tichagaramo tichaholda kwetime yakaita yakati kurei anomuona right. Saka unenge wapindira kunoko handiti tapinda maentry edu stop loss takaisa kuzasi kunoko kauko handiti market ichatoita zvaichaita isu takaita sei takaholda handitika. Saka iwo manje zvinenge zvakuitika nezvauda so wakunogara pasi manje uchigadzira plan yako handiti kuti inenge ndanda kutrade double bottom unotanga ndichaita sei handiti. Saka zvanenge wakuita uchatanga wanostada pair rauda kuzotrade double bottom uchitanga kuona kuti akagadzira double bottom anofamba distance yakareba sei asati adzoka kuma entry kwangu handiti distance iyoyo ndo chava take profit yako ndo kwaunenge wakubudira handiona. Then pamwe pachona uchastada kuti akagadzira double bottom asati aenda mudenga anombodzika kuzasi here. Kana achidzika kuzasi ndo zvichakuratidza pekuisa stop loss ndo magadziro atinoita kuita trading plan redu double bottom handiti apa pata explain zvema entries handitika right. Kune vabatsirika ne this video ngadzanye subscribe button tine playlist tatugadzira handiti re entries. Saka pataita double bottom handiti takuya tichita double top handitika right. Ngatisangane pavidhio rema double top tobva tagara taita sei tapedza nayo nyaya yachona.